limba. Mira. Yakuita screenshot. Ndimi mukutipedzera sipo panapa. Izvezvi ndina idzi mbavha. Zvinzi kwai pane chidhoma ndinenge ne zvikambo apa ndimi senior road. Ndikusherezese ini. Imimi. Maburo. Ndova kujura sipo yavava. Kujura sipo yani. Chichi. Musajapedzera unge ifoni. Ndakuita screenshot. Saka ndimeweza kutibira sipo kana panapa. Ndakatupa nemurume nini kutukura nehama dzemurume wangu andigone kutombowacha. Andigone kuchengetedza ningi sipo yangu. Muri mumatora sipo yangu. Ndakona sipo yangu yadini. Ndikatukira hama dzezvekumusha. Mira izvi.